shuga ndinda kabereka babake dangwe racho ndi sodi nyerai ndima kadzidzisa ere shuga kuimba ndinda kadzidzisa shuga mzukuru wangu mwana wa Mazhuwa. Okay. Mazhuwa mwanangu ndakabereka ndiye akabereka shuga ndini mbuya yacho maisodi Chizuma. Zvokuimba izvi akazvidzidza kubva kwamuri here kana? Akadzidza ndichimudzidzisa uchienda kuchikoro ndechidhanza ikokoterawo mashure kazukuru kusvika kaende kuchikoro kusvika kaende kwakari. Musi wakatanga basa akatanga kutitora pamukamba. Okay. Ehe. Tinotenda gogo. Mbuya yepa. Ndakabare mhuri. Izeita basa. Bepapi nepapi padrese. Ndakatanga mbuya mandakatanga kuhera. Ai shuga. Wakati kama wana ruge sana manga. Wale kujale sina papi na mtaka sina papi. Shuga mwana wenyewe. Shuga mwana wenyewe. Muzukuru. Muzukuru. Shuga. Nini mbuya ajo. Kaka ndokoda. Nini mbuya ajo.